kuti poramba anoramba zvaakaita ngemakwao saka babaya kuchecha akatodzingodzendai mori pemunhu mwakauraya aya babaya akadzingochecha dara akandingochecha akabatwa tatambura kufamba nawo anongobatwa kubva kare nekare anondobatwa para pasi kabatwa izvo zvihamba hambai pasi pemutape mota yemun'anga anobatwa pano akabatwa aya babaya akabvuma akabvise matatenda kutenda baba tapera kumba kwedu kutenda baba tapera kumba kwedu tapera tinazwa rero tine munhu unorwara kunge takarohwa tichakuziva tiri kutenda baba yedu zvinhu izvi hama kana zviri kuitika ngatiripe bhaibheri chainototi kana mwanotisa kuti makauraya munhu ripai ndatenda baba wani bvuma mhosva ndane nguva yakareba ndichirwara ndisiri pamusha wandakaroorwa svika ndiri kutoteerwa nemurume wangu uyu ari kudawo kunzwawo nawe kuti ndisunungurwe saka ndotenda munhu wamakaurayawo ari kuuraya mhuri dzangu haurayi mimba ino manje takuita zvekuti kana muchipikisa inini muri kuti tifambe futi asi takufamba nemapurisa machekwa zekarapii mukabatwa tozawayemina kustocks from stocks chajobs motongwa computer switch akapita matete unobuda unotaure kuti ropa rangu rakaiswe mushopo vakazi mushopo mani vakanga varipo waiteerera mwani tauraizita racho masani mapuka ende munhu uyu unozi wakanga ari mumuya wakabviwa nawo naye kutaundi pakubuda ndiye unochitaura hazi unotaura kuti ndinobvepi unotaura unoti ndinobvepi Mozambique saka wekwa mapuka wakadaidzwa nenini matangai ndo nyaya yamwadaidzirwa ngedare wakambenge ava nyaya yavo yagara ituripo vane matatende ndawo wakatobvisa wakazi ari mu2kg chikwesho cheshuka pamunyi kumba kwawavo nenyaya idzi saka wauya nhasi ndimakamira sani mapuka aundiwasani mapuka nani futi umweni watakati ngauyi tangaisani mapuka nani timoti mavhiza wauya panokamirire angazifoi vanga vari ifo vanoti tandanainde uyo tangai sani timoti mavhiza wacho kana wakafa mhuri yacho iripo were kwatimoti makapani takape mudzimai nemukundi angari ekuti mukomana mukuru wacho uri kubata avandiwo mawitness aitenderwa aripo ndo vakanga varipo avo pavakabvise matatende ndavo munoti makambotongwa kare yantereyo yekuti aizokoremo anisose mukabvuma kuti ndakauraya yakatongwa chii yakatongwe mulungu mwakairipa here aizi ngei makabvise matende ani kwenda kupita utore namakaita ndingati ndikachambobada here tisina kubvunzai mubvunzo nyaya iyo yeyo mamuzi kuiripa ngei mwakabvise matatendenda zvakanaka saka ndati ndingachambopane statement iyo yakapera yakatorwa matauro ayo makazi mubvise ipo
yakaziwa yokuzwele kuwo uri mushango munhu wakadini Mambo tende kuna mambo makabisa kwa mwakaroremo. ukabvuma tatitita Murume nobikira ng'ombe nhatu kuna mambo. Nomwe ni munhu wamakauraya. Mazwa. Saka tiruti matatendenda apo akabva. Apa matatendenda akabva. Vanhu vasara vanhu kuti varipe zvavati vazvizwa. Sani Mapuka na Timothy Mapuka ndo varuzi vari mukati menyaya idzi. Nokuti uyu ndiwo yakamira ndimi mwana wasani. Ndimi mwana wasani. Vamwe venyu vakabvisa matatendenda vasara imwimwe nemumwe wenyu. Vamwe makasumze huku. Indiyo ndimi Mapuka. Ndimi ani? Ndimi Mapuka. Aya ndi mukoma wangu akatenda tiri padare panapa akazotaura aya nhese. Saka ndiri kuzweya kunotange kuti ngandotaura kuti ndakatenda zikadai zvito zotototo boza achina mari basi Vatobva apa vatanga Saka daura kumbema Kutende yenda danai Mirai baba, mirai baba. yenda danai Asubi wewe yenda danai kuitanisa wewe. Kenai baba. yenda danai kuberekera zikataura saka ndokutaura Nyele nyele. Ngoma tena ni kama na masunzo mungu. Chimo baba wangu sana mimi. Ati Ndichi chimo. Ndikuvuza au baba wangu. api yenda danai au kune chemo chekuti Chekuti ndaikumbira kuti awanise kune musukuru ngawambovhunzana kuti andichizwa pane zvaakaita. aiwa Makulidhe inongobvunzana kuti gare iyo muri iwa akauraya munhu anozive zvaakaita dati taitiyo arikuramba ari kurambiri kati mirai imini zvaati ari kuramba idare ripi raakarambira asi nyaya yekutanga kuna baba nyaya yetiri kutaura ngeyetiri kuverenga papepa yabva iri pamuisi nditende yawezi yetiri kutanga kugarira nhasi imi nyarai imi mobva mati ari kuramba arambirepi orit mirai mati iyi ari kuramba imimi kana ari baba yenyu yekare yacho yakabvisa matatendenda mambo wacho anode mwombe nhatu nemwombe nomwe yakazi inoda kufambwa kwende kuonekwa cho muri kudini kuifambisa akatanga ndisizi asaka zvidai atitondibatsiro unode kusagoni unotsikirina mune chekutaura irini taura irini kutaura kwangu kwaichira kuita baba vangu vanasekuru ndisekuru vangu baba vangu vanobvuma mudare muno kuti hongu akauraya munhu asi patinoenda kumba kuti kutigadzire nyaya yekuti tiripe ngozi yacho anoramba kuti ana angu andiri kuziva ana asipi baba vangu acho avo anoramba kuti ini ndiri kuzi ndakauraya sekuramba kwangu achida kwashita aiwa wanikwaiwa kuti wakabvise matakendenda anozvakatukumumini inenime munenge mutini munhu aite kuti arambe dei munhu achichiuraya aita kukureni Ivona vachitori danho rekutanga vana avo baba vari kutipotere kuti vana ngavachitotori danho rekutanga vabvise mombe dzokamama uchitaurana nevamwe vaungati mwedzi dzinodikanwa kumunhu akapona omozera kuti amusore tanga nyaya iyi handi yanhasi baba ndibaba edu aya akabvuma kuti hungu ndakauraya munhu akatotipa nedhora rachide matatendenda nemabhisira akaita semapuka akabvisa tora kuti ndakadini ndakauraya munhu zvokuti asirikagadzike kuti tauriranai tingatopedze nguva kwazvo chida kutode panapa takutode way forward point b
totokoripe munhu wakarauza ana kilo bari madhara ndituwai ana kana sende ana isu tatomira izvozvo totode point b kwaba kutoripe munhu wakarauza izvo zvivi mumba masekura muri kufiwa saka izvo zvivi mumba mwedu futi muri kufiwa through haana chaanoramba kuti akatotenda huku ndakatouraya point b ndoita kuti ndoti let's go koripe munhu totsvake kumba kwemunhu Mozambique ndokuti totenda nawo anotivaza kuti kuchikoramba anoramba zvaakaita nemakwao saka babaya kuchecha akatodzingozendai moti pemunhu mwakauraya babaya akadzingochecha dara akadzingochecha akabatwa tatambura kufamba nawo anongobatwa kubva kare nekare anondobatwa para pasi akabatwa izvo zviti hambai pasi pemutapo motsvake mun'anga anobatwa pano akabatwa babaya akabvuma akabvise matatenenda oedhora zvetinarana riri mumwiri izwa imini imusikaizwa aiwa teresa izvo munhu wamakaurayiwo ari kuuraya mhuri dzamwe haurayi mimba anouraya matai ese ivi munosara mundoripo misho unofa kunoitechi wani hino manje takuita zvekuti kana muchipikisa nini munoti tifambe futi asi takufamba nemapurisa machekwa zeterapi mukabatwa zvinozowemene kustocks from stocks chajobt motongwa kwamejasuti tichiwitnisa isuti akabvise matatendera kuti ndakauraya munhu apo somboma inojeri handina chendiri kuramba izvo zvakatomire kuti hambai kuti akatotira tinobhadharira sasa kusvipika ndobamirira zvakangira zvi chinyarara ipopa handikuri kuzvizwa ere ndonoya mhese ari mumunhu kana musingazivi mutemo mutsva wayo zvitotomwenda panapa imwe musi tinotoregera hedu kuti titi imimi zvamakauraya munhu imimi mwane mhosva mavenochera ndiwo mutemo unoti mwaikada kutendwa panapa munhu wakauraya munhu chibva mwati pawaiye tomutomutomutomutoenda kuchirango murizwa ere vanai munoda kuitise zviro zvinhanga zvinosvika mwaide pare fundiso isi tinoona kuti neumombo kuti haanaku akaitochera nozouya adina ino zvaakazvitiita tiri ini dzekutanga mutipe ng'ombe 3 dzamambo 9 dzemuvi anainiwa achizwa izvi chingomira ichangabile chitaura anaindio asi kuda kumubhadharira munodzi hamuna chiro inini you are empty munodzi hamuna chiro ndizvo navo anaindio ade kumubhadharira kunze ing'ombe dzekutaura ng'ombe imimi ng'ombe 3 ng'ombe 3 zvosvate kune zvemuvi ndozvitofane kwendimi kumozambique manje kana kuti tinotenda matatendenda acho atitenda ikweyi murizwa iva apaite kuti munotaura munokuti hamuna ng'ombe ere chitaurai nanye kuti ini handina chiruva tigadzire ng'ombe dzamambo titaurai hanenyu imitaurayi muri zovachamire kuti muri wei tabava nemhosa ndinokumirawo ng'ombe dzekuiva dzamambo nenge muchitaura mozwa moti hazvi taurai kuti ini ndakapane mhosva asi handina chiro babaya wekubara amboya pamwe dzokerai apati baba vari kuti vanangu ndakapare mhosva zvino vakabvuma muchizviona
vari kuti ngadzigadzire muripo takafara mhosva munyika yamambo Marange. Tikude mombe nhatu dzekupa mambo Marange dzinomwe munopangana vese vakauraya munhu zvoende kuMozambique. Muri kuziziva richangamira asi kutsvaga inini taurati kunaite dambudziko rekuti mwana unouya ngeuyu ndiwo anouya, asi kune mwana uri kuseri kwababa ndiyo unobheka babaya kuti asabvise chinhu. Ndo dambudziko rotiinaro kumba kwababaya zvekuti dai anhu mari yakatonga inzwa 1000 ngaanasikana ikauya taunganidze mari, mwanakomana ena akabheka akaite mabiko, kana mukabvunza mukoma akaite mabiko ekupembereremba mari yanga yakazinga asikana isusu tabviswa chikamu che1000. Saka mwana ena hauyi, ndiyo unobheka babaya kuti arambe kuripe ngozi. baba havataura nhasi pano kuti vanangure ndibatsireiwo kuripa. Imi chitangiraipa Kana ana waliyo uchiita so inini izvi ndo zvakagarira Satani munyika izvi. Muno Satani uriyo mukandozvazi ini tinobvuma kuti baba edu akauraya munhu zvizaabvuma. Imi amweni ana emunure Satani batsirewo izvi. Inimi vakafani onai nhingi uchirange zita rake unaenda nhingi utaenda ana ake unaenda ana ake matomudirira matopedza matopedza pane pendanoda kubvunzisa pene sikanya kunzwisisa kwazi kwamambo kunodiwa mombe 3 ndizvo. Saka mwati dzimuripo 7 kumufi dziri kubhadharwa nemunhu 1 here kana kuti izvezvenini mukaende mugonzoti yekuite chitema Mwari atonge chitema kuti unotonge chawaita iwe chako uchingo chake kana mukapatwe nhawo baba ndapirani kutoda mwatopedza hatisi kuramba pakuda kubatsira babaya, asi anofanira kujeka pazvinhu zvavo kuti atiri panapa ari kutenda tiri panapa tikabude panapa yanyoka aiwa anewa unonga achati rangai kana ndati mimi unodaro munoziya ndio basa rakamirira Satani. Asi moshi ndinotaura ine basa rakamirira Satani. Uyu ndio utokanganisa kuti abve muchitema chawo ichibvumo ndakauraya munhu anoramba kuti munhu akurawo iwe makauraya wewe nakisanaina uyu ndio arikunese zviro zvisati sendimeni. Amen. Finish. Zviro zvaita manje arume atinoti mwatemere mazuva zvokuti zvikuru panapa ngekuti mukasanga atemere mazuva anoenda nenyaya iyi takatombotemerwe mazuva takapuwetei manje yekuti tiende kumusha kwemunhu wakafa akaramba ichida kundoenga ini ndaichide kuti abatsire kuti Mwari pandikabudise ng'ombe dzangu mudanga ndichabatsire padambudziko redu kuti munhu wakauraya ndikabudise 2600 ndichabatsira aya nanasi mari yangu aizodzoka ndichakandire mari patebhuru nanasi mari yangu aizodzoka. Saka mari yangu ndichatoidawo kuti mwechangamire kuti baba achitokonipawo mari yangu ng'ombe dzangu ndinotodzida pamusoro imimi unokwanisa kuzipe nguva here kuti ng'ombe dzachakatoisimuya here munhu wacho wanyanya kutosumwa zvepangano mapuwa echina wani asi baba kana akashedza ndini munhu akamaka ndinochichakamira tsanangura mandi tichifamba kuti muti babangu yaine kudzichida ndichitamba ndichitamba kuti mumwe mutuka shato ndini baya muchitondera ndichinga nyungukwebwa kuti mbudzi kwati pabhiro mukakwati budzi mukandisipa chiko mukati aiwa baba pamweya anasingakwani kuti mushongoti yamenga ukatofa so
pfungwa yekutsvaka ndinayo asi unotozwa amuzakubatsira vatinaba Ini aya. Imuri pamusoro tinoda kuzivawo kuti pamwe penhatu tazvizwa iri mari imari $900. 900 Uye zvemarosvika inge kuti ng'ombe nomwe munokuziva kuti mari kuende kumari ishoma is 2,100 2,100 ng'ombe nomwe idzodzo 2,100 basi idzi nhatu $900. ndimubvunzo 2100 munhu umwe here Munhu umwe apari achangamira Ndode kutenda baba tapera kumba kwedu. Kutenda baba. Kutenda baba tapera kumba kwedu. Tapera tina zorori tine munhu kurwara. Ngitakarohwa tichakuziva. Turi kutenda baba yedu. Zvinhu zvama kana zviri kuitika ngatiripe. Bhaibheri chairo kuti kana mwanotisa kuti makauraya munhu ripai. Ndinginosisa ndina baba ndotenda baba wani kubvuma mhosva ndane nguva yakareba ndichirwara ndisiri pamusha wandakaroorwa svika ndiri kutoteerwa nemurume wangu uyu arikudawo kunzwawo nhau iyi kuti ndisunungurwe saka ndotenda tinotsvaga zvinhu izvi toya toripa hazvitachanga dziri ng'ombe nhatu dzamambo 900 iri mari imweni 900 iri mari kana machake ng'ombe iri mari dziyagawani awo 4 andizvo dzaa ng'ombe nomwe dzinenge dzamu 2,100 very easy. Manozwa Nawo way forward mambo kuti pemataura kuti isusu kuno kuti tiri kunze iri mari 900 ndizvo takwende kumufi 2,100 saka hatiambike kundosimuka tisikazivi mafambiro etinoita saka imimi mambo petauye panapa toda kuti titopedza nhasi kuti ari kude kuende kooripa ari kuende kodini kooripa zvimata zvoziva kuti ari kuramba tozati bayai kwei zvakanaka imimi kawo tauraini inini ndidora ndakamirire zita rasani ndini mwana wasani ndokoti makaiti imweri tichitema asi ndikuona kuti mazuva endiri kuite nyaya kutoizwawo pano maizwa kutoizwawo pano kuti iwo varume vawaitiwa zvitondivhiringa mupfungwa kuti kwendiri kutonga sekazi zvikutonga dambi kuti pane zita riri kutaurwa rekuti pakazi vakauraiwe munhu asi vanhu vacho vari panapa vari kunongedzwa ndambotaura navo hangu hwani zviya zvekutika semunhu wakamirirawo mhuri kandikanga ndadzoka kuti chititaurirei kwemaenda kuti kwaziva vanga vachitongoramba kuti iyi nyaya iyi handizivi asi ndikumaniridzwa asi ini ndakoti ndaita namba 1 namba 2 ayandikuzwawo zvavari kutaura indai kungoti zvanga zvakanakawo mudare ngoti panga paapanze zvinonetsa kuti unotonga uri kuapuroche munhu zvisizvo hamene kuti mukana changamirei zvakugutsai ndai kungoti zvanga zvakanaka kuti ndichizwawo ndone kubuda nazvo ndizwawo soko rineri kuti ngoti handinisani wacho ena ndinisani wacho ndabva ndatoziva kuti zvishuwa ndonyaya yatakaita asi ava vaigona kusimbisawo shoko iri pamberi pachangamiri kuti kana ndoendawo kune vangu ndozwawo kuti hazvingozigwa rirakati rakati kwakaurayiwa munhu ndingi
Saka nyaya inoiri pano yakadai. Saka tazivi ngedari tiuye nezvakare. Ngoti panapa ndikakudai ini panapa ndoende kuti zvapamba sei? Ndoti handazwa varume wacho chizumwe kuti wakati matatenda umwe zvakati. Munhu wacho akauraiwa ndiye ndoti inini handina kuzwa zita racho. Ndozwa kauraiwa gore ripi? Ndoti hapana chendazwa. Alright. Ndimi awa ndio ane matatende amani ndimi nje wakauya nyuma awa wakati zviro kwazvo takaura ndiro bvise matendende yangu ndakazvidini ndakazviona ndaisenza poini pasani munhu wakaurawa chiona ndakazviona ini ndakauraya munhu kana ukazibata makumbo kana ukazibata munhu kana wakazivhare dhirowa nhasaona utori kontrakt yacho wakabvuma kuti ndakazvirwa zvakauraya akazvibvuma kuti mira izvini munanga munochire chinomuka chinomubata Muda kutotichaisira. Kandi umakaenda nemutubiri koita akadai matenda. Handina chendinoziva vanhu. Panotereka. Takaone zvakawanda imi motofamba inana inyanyudo kunomubatsira kwakutotaura amwe aichaiwa maningi pana bhazi tinofirwa izisi mhuri dzedu ngezvamukaita kwakuramba kwauchaiwa maningi watomwa unoti ndikuti ndakarohwa handibatsiri pamusoro dzimba murume uyo wanga ichikumbire kuti ava varume vaviri ava vajeke kuti naiye sani anditi urimo mukati macho. Saka ava varume ava ndakuona ava vanenge vanga vada kujekesa kuti sani wanga aripo here mukati macho. Pamusoro kujeka kwavo wakabude pachena vakabvise matatendende nekubvuma kuti takaponde munhu. Imi muri kuzwa repasani? Muri kuzvinzwa here? Kuti ava vakatenda vakabvise matatendende vakabvisa vakauya nebvunzai vamwe vacho ava musasa tsvake kuti vakabvuma here. Vakabvuma vakabvise matatendende avo vakataura kuti taitana sani kureva baba yenyimbi. Saka chimwe chemukati kuzwa zvimwe zvongo zviri musitoro yasani musitoro mwenyu zvirimo pamusoro ndoda kujekesera kana iri hanzvadzi kana vari baba. Inini ndakatenderera ndarwara, inini nanhasi ndiri kurwara. Zita raitotanga kubuda rainzi Sani Mapupa. Baba zvichiro akatotaura kuti zvinhu zvangu inini zvandakabviswa zviri pasi pekaunda mukabhokisi kesimbi. Pasi pekaunda mushopu yaSani iko zvino haisi kuchashanda. Shopu iyoyo ndini ndairasarasa zvinhu, aitomboise vanhu vailoja mushopu iyo. Ndaimuka ndakarasarasa zvinhu kana kuitira tsvina yaipfungaira. Ndini musha waSani hausisina vanhu, vapera pasara vashoma. Ndini vanasikana ndichadedza vamwe vakasara, ndichauraya, vachazvitsvaga. Ndini pamusaramba kwakafiwa. Ndini kwamavhiza
ndini akadonha akatyoka makumbo, ndini akacheka tambo akawira mugodhi, ndini achitaura ega mbune achitaura ega kwete kuti zoitaurwa nemunhu iye mufi ndiye aitaura ega. Aya ndi baba mwenye angu aya ndio bangosani itasara naona bati pane yaya ataura pane yaya feedback inyaya yakakosha munhu ye feedback sasa nyaya yenge yakida baba mwenye angu aya baba mwenye aidi kuyasukuzwe aya bambam aidi bambam na mfoma aya ichitaroti zetu atakaenda na sani kuti one kofi Kwepetiri kuti mabhuku anasabhuku enyu zvirimo kuti ava vese vakabvisa madhadhedha ekuti takauraipo tiina sani. Kunoku vakabvisa kuti madhadhedha akauye panapa kuti takauraye munhu tiina sani. Wanzwa ere ava vechitaura kuti baba vedu vanoti tiri panapa vanobvuma tikaenda kumbako vakuramba. Mambanzwa ere chitaura vari kutokunyongwarisa imi asi muri kupera. Hapana chavari kugadzirisa pa havasi kurwadziwa ngekufa kwemuri kuita. Saka imi michiita izvatotongwa ngedai mugure nyaya iyi mukasaidaro mazwa ari papata uzi satani ndo zvaanovarambira hameno zvoita mhepo iyo iri pendiri inobuda ichitaura ichinongedza aya navamutanda naye nasani makuka nadevi aya akatotora nebhutsu dzacho aya nehembe nedhora akatopuwa kuti mutongo kuti padhora rangu vakataura unondipe mombe hembe dzangu ndinodzida maturuzi zviri mushoko masani aya anoziba akafushire munhu wakadii wakafushira zvachitaura changaotokonodenemakuza aya anofanira kusungwa zvinomeke sense kuti iite police case pakuti ngatiti isusu because bandiri hambe nini kwendiri ndiri kuzwe sekas sani wamunotaura nezvake wakashaika 1986 kushaika 1986 nhasi ndo vari kutaurwa nyaya yekuti kune munhu waakauraya nevarume ava. Varume vaya ava vaivavira mukonhavo iwo vachiri vapenyu nemhuri dzavo dzitaura kuti zvinoitika zvakati nezvakati. Inana kumbozvizwa iyi, inana kumbozviona kuzwe vanhu vari kutaura kuti takaende pakati tikazi zvakati, takaende pakati tikazi zvakati. Inozve kana vapari vemhosva vakavaripo dare ndinofanira kuti makanga muinani mune umwe here handiti iwo otaura kakuti aiwa takanga tiina sani pakuite nyaya ehe wakafa hake asi kana zvakupurwawo nemuromo kana nevandinotaurawo navanogashirawo nyaya kuti zvichwa ava vane mhosva yavakaita vaina baba wenyu
Ndosaka makanyorerwe Samuel vakatoti pezita rasani saka makanyorerwe Samuel varume asi daikwama kuti muri mimba kuvesamunhu sorry ndingava ndikushorera daikwama kuri kuti muri miwo muri paposisheni yangu muri kuti here inini mune rizere rekuti varume ava vaviri apa vari kuti takanga tiina sani pane zvatakaita aiti mwandisani ai kutuma yaimwe nyaya kuita nasani yaimwe nyaya madinichirano ndinoziva vanhu arere chirando ane misoro yakaoma hazwisisi maningi tainga nemumwe muzukuru wedu kwambo chirando musoro yakaoma vari kutima kuti tiri kufirwa tichibata ichi tichibata ichi hamuti isi venyu kuti musatofirwa kunosokufirwa yenyu zviizvo asi kwamba lasi chitema icho chichatama iyo chichaterwa kwenyu kuti matumizi atorwa ngayo anumba mwenyu ropa torwa ngayo rinumba mwenyu pamusoro ichi imimi pamurikutaura kuti murotanga uropanzwa muri kutere kufamba pakaita ava imimi murotangidza kutombofambawo kuti muonzwe kuti iyi chokwadi ndiyo kweseni yangu handina kuti ndinotangisa kufamba teererai mashoko angu ine handinei nezvekufamba ndiri kuti baba vemhosva vari pano chero dai mamuri mudari ava tu vari kundiziva kabvuru ine handanga wazwa chibvuru asi zvakanaka kuti mandi wakabvuru tati vanogona kutaura nemuromo wavo zvinonga kufanikaini makati makazotaura pakudaro imi baba imi yamaiti chakawanisa ani baba ake ino ibaba ake asi ndiye wakauraya zvinhu taura izvezvi baba ake ani baba iyo musarambana mavhisa inini What is pane mubvunzo wabvunza changamire kuti pane zvekataura mitengo yataurwa mungatipa here nguva yekuti munouya nazvo lini? isusu ngati tingachiyatemera ape nguva kubva kukora yatatongeya ngati tikupera kwemwedzi uno kwajurai uno tobva mauya motoronge matanho acho kuti zvaazve kuende mberi tinonga tindori tese toronga tiri tese toaudzana kuende kune munhu wakadini wakaura wacho 26 July. Yes, 26 July. Pamusoro changamire ndati kuti ndazva muchiti taane makore tatonge nyaya ineyi asi isusu pezvakatibata hazvina makore zvine gore tazwa pakuchitsvaka manje kutotange kuchizwe mutombo nasi aya mutombo wanga akatorwa kumashuruko achirambe kubvisa tobva tarwa nedzo papera kwemwedzi asi nguva yekutsvaka manje yedu ndiyo yange yatitsongei ndaita kundibatsirana nemini chitema chikaitwa ndibaba anaanawo ana 10 naye ndimunozwisisa tuya tibatsire baba ri chitema chiri tisafa baizosi nemhuri dzedu ngoti iwo haafi baba imimi ndimunopera nemhuri dzenyu imbirari mazvona hani imunogare
basi wauwandu hwenyu seni 900 kilos ng'ombe ya mama 900 kilos ng'ombe ya mama mwanzo wanda mochindora kuti chipise 900 pamunumwe aiwa kuti muri anhu akawanda ichode ng'ombe imwe 900 ng'ombe inatwa chozechoda apa ng'ombe inatwa kuti dzirudangayo munodera nadzo totora saka pachai 900 ndokuti chandi kupangire pakafusire munhu here ndikupangire mumapaka ekumathuzi emunhu wakachena izwai amakoti zvipanda vanobudazvo uripo unobuda rivetiri unozviziya zvokunobuda kuti ndirapo unobuda kandiri panapa varume vakaedze kutsidika hazvisenziba munhu ambotsidikwe katenda ndingautarai kuti sekuru vangu vakauraya kwamuchawaya 1946 asi ndii ndakazoitongwa indama mufana vakari mukazi kubva kwaita nekwamuchawaya zuru nezvubvu tenderere chiro hazvitauri chiro pakupera kwanhu akadaro ngekutende kulipa basi kana kasimudze mungu kupi pamusoro ichangamiri ini ndanzwa zvatobuda pachena kuti varume ava ndo zvavakaita isu tangokumbirawo sevana hamene kudarira changamiri kuti havangatinzwiwo here sezvinhu zvatatavara zvakadai zvakuitwa nesu vana kuti famba titi mombe nhatapo dzikaitawo mbiri dzakadii chikumbiro izvizvo zvinhu zvemutemo uyai kuri kundoti tamboona apa tichazoona kwendiri zvakanaka asi kuropa rakabiwa ava hakuna mutazodonde hakuna hungura ini ndakandinopa kubvunza kuti hongu zvakarapavawo munhu anobuda chokwadi achitaura kuti ndakaona vanakangai sainani asi munhu acho anotaura kuti ndiwe kumozambiki chokwadi vanhu vanozviziva but kubuda kwake iye unomboti ndiri kuodha mutare asi ivo vanonzi vakazviitira pamatongo vangakwanisa kutaurawo kuti munhu akamurayiri unoziva anhu akauraya munhu angazivi munyika munomo anoenda naye kure kwekotsveta pamusoro changamiri ndakati kuti pamadhete maisainzwa 26 aya mukatisirwerera kuti muna agastini inini munosacho chimutsikarwadzimuchomuti handimi murubva amwe anhu ari kubva nyakuva dai munorwara ungaidai matoti amangwana ngazvii nokuti zvinonga chiuraya amweni sezasvike vemuriwa pamwe tinosvikeona gastini mafa nini kuti muri mwenwa ndandoti zvino before tikazviona before tingachizodii iyo mombe nhatu dzochangamire tikadziona kana mangwana uyai nadzo kana mangwana chaizo uyai nadzo tasvike tapedzera ndenderirapa 26 tisimukairi kasi matono tamira nazo uyai nazo munurano atozwa chitase